tinoda kutarisa nyaya yekuti kana mwanasikana akanganisa aita pamiri awane mukana wokudzokera kuchikoro. Tigotarisa zvakare yatingati pachirungu corporal punishment. Tigotaura zvakare neutsanana neutano panyaya dzekunguva kwevasikana. Pachikoro vana vanoti secular P35 inoti mwana akazvitakura anobvumidzwa kunge ari kuchikoro opiwa mwedzi 3 yekuti aende panguva yachanosununguka mwana wake. Asi hatisi kuti isusu mwana uyo ahadzoki kana kuti anoenda papi. Ndiri kuona kunge dzimwe mhonga mupopoto dzakuitwa nevana vari kwezvo zvavadavo kuzvinzwa inyaya yekushaya rushamu runogadzirira nzira yakanaka. Mai Chisamba, tinoona vana varohwa vakuwara, vamwe vari kutoita mavanga eupenyu, vamwe vari kutofa.